Good morning, mangwana naka mamuka say guys. Ndatirega ningoita video inoikutenda gogo. Gogo vakagadzirisa zvinhu. Gogo vari kuvakazama tinoda kutenda zvakare kunyange natete vakaunza nyaya because it seems as if nyaya yese yagadzirika. Saka mababa Ruva vandibata vakati ndaifanira kunge ndiripo ndakataura side of the story rangu ndikati takazama kutsvagai but mamusingabatiki ndofunga mainzi hamuna tata zvikanzi I would have loved to say my left side of the story andinawo kumborambidza kuona mai Ruva vataurawo zvavataurawo hanimaona saka asi mataurira vaite pameseji yavandisendera vataridza kuti ivo havana problem handimaona nekuti nezviri kugadziriswa kuti mai Ruva vaone vana saka toda kuzvitenda but anyhow seplatform yevanhu vese nangovatini kana muchifila kuti makatsimbikwa zvokudaro you need to say your side of the story hatina problem you can just come but nanichingopepa pamwe nyaya yadi yatopera sezvo yagadzirika but if you feel kuti we oppressed you because mamusipo nenyaya yekuti data network and you want to say your piece you can still come and say your piece as long as muchizongoita co-parenting sekurana kwamuri kuita zvamataura kuti mawirirana nezvatagwana gogo and stuff like that animaona saka ndo I would have loved to read the message yavanyora kwandiri but message yainyatsa kuzobuda zvakanaka inogona kuzointerpretwa ne the wrong way so I'm not gonna write the message ndangotirega didi ndingotaura animaona kuti munzwisise saka gogo kwamuri ikoko kuUK thank you very much gogo nekumiramira muchigadzirisa kazhinji kacho guys tinoshora pano yanyaya tinenge tisingazivi tinotanga kushora kuti waenderei nenyaya wazodai guys not all platforms are bad sometimes zvimwe zvinenge zvichitoitika mwari akatozvitendera kuti endai ikoko because kunoisa kufamily kwenyu hakuna chinogadzirika kunotoriwo nemweya wegodo uriko ende mukaziva kuti mazivano social media is dominating guys tarisai kuti munhu anga asingatomboti social media zvachose akafa notrenda pasocial media but anga sitorina account yacho yesocial media asi akafa totozviziva kuti inototrenda saka this is the current world the current world that we are living in right now. It's a world of social media, it's a world of technology and itika kudhara taienda nana tete tonogariswa pasi yotaugwa yodini ende vana tetewo you know zvavaigona mazano tete vacho vari kupi guys tine kufungirana mukati mana tete tine kukahondo dzondo dzedu mukati mana tete momomo tete vangu inini vana vava vanawo varume vangazobisawo here imba yangu kuti imire iyo vana vavo vasitorambwa vachidzoka kumba pari tricky ipapo sometimes going to a problem techiti kufacebook wachinyadzisa honai zvinhu zvinogadzirika zvakatogadzirika so but zvine makore anditika zvine makore zvakadaro pasina baba Ruva vari kuti mwana wavo umwe ari kusvika 10 years umwe ari kusvika 8 years umwe ane 10 years umwe ari kusvika 8 years I think next week yoyi animaona so tosema zvine makore zvisingagadziriki iri hondo chete but zvangouya paplatform panapa gogo mauyawo nemi mangonzwa kuti akwatagwa nyaya vatega ndoteerera maona hama nyaya ndenyu ubva mapindira fast handimaona zvatogadzirika zvanaka not such everything that goes to social media will end up bad guys and hatitombovazivi takatoitaura ikatogadzirika ikatopera with this no hapana kuti tichafamba hatitovazivi antimazvona so let's not just kushora kuti wazoenda kusocial media nenyaya wazodai panogadzirika sometimes panogadzirika as much as tichida idu kuseka nekudii but tichitoda kuti pakupedzisira kwegame rachona zvinhu zvigadzirike zvinhu zvifambe zvakanaka handiti so gogo thank you very much and newe tete thank you very much newe mai Ruva thank you very much handitika newe baba Ruva zvakare nemi comment section mese vakwira muchipawo mazano enini maideas akasiyana nemuono uchu handitika platform ino iyi iplatform kuti tinogadzirisana tichidzidza tichienda patinokanganisa futi hazvotonanizva zvese patinokanganisa kuti taiwa apa munenge muriro umwe apa pakamira pakadai chinangwa chedu as long as donzvo rechirongwa icho panguva iyoyo richizobuda zvakanaka saka ndoda kutendai madhayari mwana kuitire zvakanaka regai tomoenda kumushumo antika tosangana zvakare if you feel like you want to talk you feel like unenyaya kuda kushare if you feel like you want to kuchema pane vamwe this is mukana wako wekuti unouya antika then you talk to me or get a hold of any admin anditika make an appointment schedule ndokudza pane ndiri free antika zvikuru sei manheru after manheru totaura then kana ichida kuya platform then you can bring it to the platform iona kuti takatoposa taburisa mari kuti mwana aende kumba dei pasina kuzopinda ticheta totozvipira kuti takutomupa mari tinotobatsira futi hatingokusii just like that anditika so guys muve nezuva rakanaka mwari akuitire zvakanaka god bless you guys